Okay. Yeah, I'm surrounded by sisters. You know what? My sisters. Mkoma watina waramba kupinda pa kamera. Wavunduka. Wavunduka, yeah. All right. So we are in Johannesburg Central CBD. I also want to thank everyone. Amane shamwari dzauya kuzobatsira kuti body ende kuZimbabwe. Due to my COVID requirements and etc. Unfortunately, the family members in South Africa, they are not able to go to Zimbabwe. Vazhinji vachona vanga vachida kuenda, havasi kukwanisa kuenda nenyaya kuti zviri kunetsa murodhi umu. But I've been informed kuti the wife of the deceased mati asimuka mukadzi anditi ari kuZimbabwe inside now ndiye azokwanisa kuenda ega nditi yes munhu yakashayikira ku Durban anditi yes. So we are repatriating this body ku Chegutu. Yes. And I'm surrounded by ladies. Hanzvadzi, not sorry, my sisters. Ngoti hanzvadzi dzemunhu ashayika. My sisters. So I'm surrounded by beautiful ladies. They came to support their friend. Auya achitobod film. Munoona kuti sometimes it's very difficult kuti uye uone board uri wega. Ndosaka une friend, tine my friends, tine my cousins, tine my relatives. True people, they come during this difficult moment. As I always mention to you guys, this job is not difficult. It's not easy at all. It's one of very difficult job. And nekuya kwaita COVID, it makes lives for everyone risk. Takagara kutsimba, at the end of the day, panitika disaster. There are some people who are supposed to come and assist the Zimbabwean community. So we took an oath and then we said we are going to help our Zimbabwean community. Munamo no matambudziko. As I always mention to people, that our industry is not driven by making money. If we want to make money, we do other business. That's why you see we run another business that no advertiser. But this industry is to support our community. So now I'm just gonna give you one of the ladies. Achangotauro a small brief history. Ndichange nchivabvunza mabvunzo vachitaura. So Sisi, you are live by diaries. Ndokutenda zvikuru nemukana wenyu wamatipa uyu. Tell us, munhu ashayika uyu ndiani wenyu? Ihanzvadzi yenyu. Are you cousins, siblings, same father, same mother? Oh, is your cousin brother? All right. Vari kundovigwa kupi kuZimbabwe? Vari kuvigwa kuChegutu. Okay. Ndaona kuti pane vanhu vakawanda vanga vakakutenderedza. Tinoda kuti mafesi abudai. I don't know kuti why. Hamuno kana vamwe vauyo ichikomana. Oh, ndine mukoma wakuperekedza yavo. All right. I saw kuti pane vanhu vakuperekedza for the board viewing service. Ndanani kwavo? Pane sister yangu waniri. Oh, which one? Oh, this one is your sister. Oh, okay. Then because it are my friends. Oh, they are all your friends. Oh, all right. Okay. Just tell us a bit history kuti ndiani ashayika wako, wati ndibhudhi ashayika anga nemudzimai anga nevana here and so on. Munhu ashayika ihanzvadzi yangu. Anga ine mukadzi wake nevana vake vaviri. Nevana 4. Vamwe vachona vari kuZimbabwe vana vacho. Saka iye mukadzi akatoendawo nezuro zvokuti ndofunga nhasi ari kutorara asvika. Asi haanambonyanyorwara chinhu. I can confirm that this is not a COVID case because I've got the medical report. Yekuti munhu yashayika this is not COVID. Yes. Angagara achirwara here? Akambochirwara pangopona. All right. Akangorwara Okay. Anyway, thank you very much. As I said, good to Ripa Life, my diaries. Mungangado kutauro kuma friends. Just to say so. Oh, you wanted to say something. Diane? Taura, yo savunduka ko. Sawira.
asawira tauraiwo something. Okay. Okay. Saka munogara mese neshamwari yako. You're staying in the same area. All right. You guys were talking about Chekutu. Are you all, because the boat is going to be repatriated in Chekutu? Are you from Chekutu? Yeah. Samutara team yesterday Chekutu. Oh, all right. Kwekwe ndeipi. Tinatewa. Oh, so iteam yeMchekutu yesterday panapa. All right. Pane zvamakumbira kuti tikuigirei kuZimbabwe chi? Mango nemasupa. Machi? Mango nemasupa. Una super. Kana chiwani chekwanyanga mukangosvika kuko mwango chiwani chekwanyanga chefuti vanotoziva. Gogonyanga vanotouya. Gogonyanga vanoya ne 5 liter che. Okay. I don't want to disappoint you, Anditika. Ye pane mataura kuti mune tsamba yemuda kunyorwa. Mati tsamba yende kunani? Kuna gogonyanga. Kansela. Choti chi? Are you serious kuti muda kumukunyora tsamba? Kuna kansela? Mundoti? No problem. I'll nyora tsamba yachona and I'll make sure kuti tsamba yatwa hand over kunaka. Why do you want to go back to Zimbabwe? Suffering because of this COVID in January. Huh? All right. No, this is the life. No, don't worry. No problem. All right. So anyway, we maita zvakanaka. We're going to end our life. Pachandangotenda ndechekuti maita rudo rwenyu rokuti maya kuzobatsira masisters enyu. But apano chamunotaura pacompany yangu here. Musadara koma. Taura kushamwari. Voti ndakabva nayo kure. Yes. Chomoda kutenda vamunesi nekambani yavo vakakwanisa kubva nehanzvadzi yedu kuDurban kusvika vasvika nayo muno muDurban, then vakusimudzira ezvino kubva nebhodhi yehanzvadzi yedu kuenda nayo kuZimbabwe Chekutu. Tongotiwo vafambe mune zvakanaka, vasawane chinovapiringisha, tichingovasipo munamato, tichingovanamatira even maprayers edu tichangovapinzawo kuti vakwanise kufamba zvakanaka vachengete mugoti. Aiwa tinokutendai vamunetsi nerubatsiro rwenyu. All right. Anditika. You know, to be honest, jokes aside, I was so touched because my funerals is satinated. Punoya varume, vakuru, anababa, anagogo. But when I saw young people muchibatana, kuti mukuya kuzonyaradzana, pamwechete, that's the spirit that you know encourage pama Zimbabweans. Kuti ngatibatanei. Imimi ya from Chekutu, you grew up together, you're from the same ward. Rambewo makabatana. Yeah, things are very difficult in Mzansi, mabasa askwanika, saka. I know how difficult it is. But it means I'm at him super. I'll make sure kuti up mawana masuper yenyu. Mondi fonera next week gunana mand. All right, yeah. So yeah, anyway. Yes. Not on the camera. All right, no problem. So my diaries ndakatenderedzwa nehama dzangu dzese. All right. Tapedza basa ratachida kuita, and thank you very much for all the support.